kusakana kwatiri kuita zvekare pano paHatirari 263. Kana uchiri munyowani paHatirari 263 kusubscribe mahara wotena on the notification bell, uyezve malikes enyu akatikoshera zvikuru. Zvinobatsira kuti video rineri ringe richifamba kune hamani shamwari vanenge vasati vaona this video. Vanova vachibatsirikana nekuona ukalikeawo this video nekusubscribe. Usaskipe video rineri kana wapedza kunzwa first story yandichakuudza nekuti waona ituma titles ndashandisa mazita 2 enyaya iyi. Sikanokufamba nadzo dziri tutu. Nyaya ndichatanga kukuzivisai inyaya yaMambo Dhuterere. Mambo Dhuterere vabuda mastreets esocial media vachiti vasangana naJesu. Kuti vasangana naJesu kwavanga vachitaura vanga vachiti ndakamuona ende ndakanzwa ndichinzi enda unoudza vana veZimbabwe kuti vatendeuke vanamate nekuti nguva yasara idiki. Ndichakuisirai mavideo, wapedza kuona mavideo iyawo wotaura zvaunofunga comment section. Hanzi naMambo Dhuterere handisi kutevera macomments evanhu vachandituka vachandishoropodza vachiti kunyepa, asi pangu ndasakura ndapedza chiro ndakuzivisai zvandakanzi ndikuzivisei. Munyika hongu munyika yeZimbabwe muri kuitika makuna mvura haisi kutonaya. Semuno muHarare kunenge kuchipisa, kuHarare kunenge kuchipisa hakusi kutotangika. Ende zviri kuitika munyika zvawandisa. Mambo Dhuterere vataura message iyi vakabatikana. Zvandichaita dakukisirai mavideo, wapedza kuona mavideo ndotaura nyaya yemukomana anonzi Themba Muthembu afira kuSouth Africa. Ndatinzwe mavideo. Ndine nyaya ndinayo kwamazuva akati wandei ende handizivi kuti inotsanangurika. Ende munhu wese wandakamboudza ari padhuze kana chii, munhu wese aingonditsura kuti kuona nyaya uya kutaura isiyana nayo. Whether vanhu vachati vakudhakwa vakupenga kana vane klasi yavanokuisa, and even inini pachangu ndakamboedza kuda kutsvaga nzira dzekudhauta kuti aiwa no zvazvisiririwo dzadziri brain dzangu, but no, that was real. And ndakaona Jesu. Dai akazvipresenta in mapicture atinoona mumachechi kana chii, ndingadai ndakawana way yekudhauta. Even timu parudi sataure nyaya dzakadaro ndingadai ndakateerera kuti tingawane point, but presentation yacho iyo hakuna kana film randakamboona kana kuti you can imagine. And I think that's one of the reasons chaita kuti nditore time, because how can I explain that? Inini zvinhu zvekundinetsa kuti unotangira pabhora unoti anga akaita sei. But anyway, ndakaona Jesu. Ndane mashoko akandiudza, and mutauriro wacho zvinhu zvacho zvese zviri weird, zviri weird. So it was more real kudarika real life yedu, but I think vision I could see. Ndakatarisa mudenga unoona view yekuti zuva rabuda ratikwire ya engoyo iye kana level iroriye, ndopandaiona something chichiuya chichiapproach. So chinhu chakatanga kuuya mupfungwa mangu ndechekuti bona in that atmosphere unenge uchiziva hauna munhu ari kuudza. Ndakabva ndangoti so Jesu ari real, nyaya yaJesu ndeyechokwadi. Saka Jesu akatomborarama ende ariko, ende hapana munhu anenge achikupindura. But something within yourself, mauri ndo mune chinhu chinenge chikupa manza, like more like unenge uchitongoziva. Ukabvunza mubvunzo, ndakabvunza mibvunzo yakawanda, but answer inenge ichingobva mauri, unenge uchitongoziva. And pandaiti ari real, something within me chakabva chanditi ari real, ndiye uyo wauri kuona ari real, akatomborarama ende akutodzoka ipo paya. So ruwana nepfungwa dzangu ndakabva ndati okay, since ndaiona achitaunga ari distance. Unozama kurarama munhu wese anongori zvinhu zvekuti tine zvinhu zvatinoita, whether takaudzwa kuchechi kana takaverenga Bible kana something within ourselves chiri kungotiudza kuti this is not a right thing, but zvinhu izvozvo tinoita tichiti ndichazotendeuka kana kuti ndicharega. So brain dzangu ndakati okay, since achiri distance, so regai ndimhanye ndinopedzisa madhiri angu andaita, then ndozotendeuka asati asvika. Ndotendeuka ndikadzoka asati asvika. Something within me again chakanditi uri kuona paarama.
akutosvika zvokuti ngoboira chete soanenge asvika. So the other strange thing is ari a distance paanga ari ipapo I could know kana ndaiona kunzwa, not kuziva kana kunzwa kwedu kwatinoita, but ndaiziva kana kunzwa zvaari kufungana, zvaari kutaura. And what he said, akatonga une following yakawandisa pa social media, but hauna kumbobvira waudza vanhu nezvangu. And question ino vanhu vobo ndo question yandogona kuita izvozvi kana then kuti but ndakamboimba kuti no, paakataura izvozvo I could know ipapo ndegana autaura chokwadi, handina kumbobvira ndakaudza vanhu nezvake. So again, kuti nditi ndiye, kuti nditi something within me chaitaura, but wona zvinhu zvai zvinonetsa kutsanangura ndozvati kutaura, but yeah. So I can safely say I was told kuti ndiwe uzoudza vanhu kuti Jesu is real and audzoka. And kana tikanzwa kuti Prince of Peace chichi mentality yandandinayo, I could think whether you saw Jesu vision kana chi, it was going to be a marvelous feeling, but I'm afraid feeling and I feel were really different. The situation was terrifying. But what I kuvhundutsirana kuti chi, but wona presence yake achingwapia soka unotanga kuziva zvinhu zvese, and then unonyatsoziva kuti handisati ndaredi. Wega unozi no, handisati ndaredi man. And then no, this is wonaka wega unoziva kuti no, apadhuze apa pasvikika apo paari apa pasvikika apo nezvandiri zvino, kana akasatoti uya wega unongochida kusuduruka ende unongochida kutiza kuenda kurefu naye. So I think that's the issue. And believe me, I know pfungwa dzinogona kuita vanhu, I know zvinhu. It's video iri hakusi kuti ndichatera macomments ichinzwa kuti munhu ati chino. I don't think I care about that, because I know of you asha ini ndikutaura kuti whoever ari padhuze anotaura kusiyana nezvaruda. What about? But inini ndakanzi I've never told vanhu pafollowing yese yatinayo pasocial media kuti Jesu is real and akudzoka. So ndozvandikungoita kuti wamana Jesu ariko and is real and akudzoka, padhuze akudzoka. Inini brain dzangu in the vision ndine zvinhu zvandaida kumhanya unopedzera kuti ndozotendeuka asati adzoka, but ndakatongoudzwa kuti aurunyepa pava padhuze zvokuti pana zvinhu zvaunomboita ukapedza asati adzoka. And kana tine madhireda atikuita Yesaya, I'm telling you kuti padhuze nesimba riye kana glory or whatever that you might say, hapasvikike wega unonyatsoona kuti adem. So yeah, ende zvinhu zvese zviri wrong zvatikuita tenge tichizviziva. Kana iriyo feeling ichazenge yapo kana adzoka, I'm telling you unenge uchiziva zvinhu zvese, and hauna munhu wekupikisana naye kuti no handiziva musituation yako kuti atingazoda, but ipapo unenge uchingoziva zvinhu zvese kuti aiwa ari kutaura chokwadi. Aiwa plus hauna munhu ari kupa mawega unongoziva. That's the weird thing. Yeah, I feel relief. I know I have some people that go as later say, but no, sure. Ndakatry kutsvaka maway ekuda kudhauta kuti haasi Jesu, but ndiye the way akazvipresenta, you can never ever doubt. Nyangodai wanga uriwe you my position, I'm telling you, ungadai wakataura kudhara, you can never. Sure, I'm not the right person kuti ndiendwedza vanhu kuti Jesu atazoona Jesu. People, they will think I'm a clown out there. I know they will think this guy, what's going on, but that's the thing. And I think I have a boy, I did what do you mbobira ubambri butanga wada kuvhiringidza ngata uri not every day pandu muga nchitendera nchita say I just have a feeling unonoka kutaura nyaya. And I have guys vakati boys vakati aura ngachitenga mishini yepodcast itonge podcast show ngata
I think we are going to do that, but I have different feeling. Hachisukufanira kuti wange taane show yatoda kutsvaga relevance kana views, no. Iyo kuti kana mawanda muchicontainer chitaura yandikutaura. That's how I should say it. And I'm glad I've said it. I'm glad I've said it. And the way I know, he knows that I've said it. That's how real he is. He's so real zokuti andikuona chinhu chawakatarisa with the phone yangu iwe uri kuzviona ngori real. Situation iyoyo iri so real kudarika real watinoziva isusu. So I'm very definite ndikuziva kuti ari kuzviziva kuti ndataura kuti he's real and akudzoka ameno kuti ndanani varuda kuti vanzwe and why choosing me kuti nditaure, but anyway ndataura. Thank you. Next update inyaya yaThemba Muthembu. Themba Muthembu mukomana iye anga achigara muJohannesburg. Themba Muthembu akabuda pamba nemusikana wake. Abuda pamba nemusikana wake vakaenda kunopaka mota yawo pamashops. Vakapaka pamashops, zviri kunzi pakangouya musikana uyu achitaura ati pakangouya varume vanosvika ivo 6 from Norway. Varume ava vasvika pane mukomana anonzi Themba Muthembu nemusikana wake. Vakasvika vachidhimanda makey emota yaThemba. Vadhimanda makey, Themba akaramba nemakizi emota. Aramba nemakizi emota, varume ava vakaburitsa pfuti. Vaburitsa pfuti vakapfura Themba Muthembu padumbu. Vamushuda padumbu nepfuti vakabva vatiza, havana kuzotora mota yaya. Musikana waThemba akasiyiwa ari mupenyu. Izvi zvaitika vanhu vakakasikawo kuzoona, vakafonera ambulance yakasvika ikatora Themba akaendeswa kuchipatara akanofira ikoko. Ndinokumbira kuti zvanofunga mucomment section. Munhu anenge akabuda muZimbabwe achiti ndakunotsvagawo mari sezvo tatarisana neChristmas kutoti mwana ari kudzoka, izvo ashudhirwa kuSouth Africa akafira passport. Ende vakauraya munhu, mota yaiya havana kuitora. Inini zvandinoudzawo kanshoko randinozivisawo ndinoti kuna Themba, muka urwe hondo dzako wega. Rest in peace kuna Themba Muthembu.